Anobva Nelson Chamisa vokonzeresa hovhiyo mumastreets. Nelson Chamisa nezuro akaita a risky post panguva ino iri kuonekwa kunzi the country is struggling. Vanhu vari kuzama kuda kunavigata kuti voita sei kuti vakwanise kustopa zvigananda, vakwanise kuti kunyange zvavo vari kuda maconstitutional amendments, ngavachingosvikawo kureferendum, tingovo included. Nhau ye2030 iyi inyatsi kupepetewa, inyatsi kutetenewa, vanhu vonyatsi kuona kuti yofambiswa sei. Unoda kuti ndivoka vari mupower vanoita zvaanoda, but chinonyatsa kudiwa nevanhu kuti vakutevedzere zvido zvavo. Sapinda mashoko buda toona Nelson Chamisa anyatsosiya nyika yese iri puzzled, vanhu vanyatsokuquestiona kuti Nelson Chamisa anomborepresenta ani. Tobva subscribe, like, on the bell icon. Mhuri yeZimbabwe, Nelson Chamisa anoposta epost yamuri kuona kanzi "No to 2050" kubvasa exclamation mark. Panapa tinopinda pahandle yaFilabusi, anobuda achitaura mashoko atiri kuona ari kushedzerwa neveruzhinji achiti Nelson Chamisa, former Zimbabwean opposition leader, has accepted the constitutional change. In his post, it is clear that he is okay with the Vision 2030. It seems like he has also accepted that he will lose elections until 2050. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa nevanhu veruzhinji. Vauya vakapinda mumacomment section ake, vamwe vakagadzira mapost, vamwe vachiti Nelson Chamisa zviri kunyatsombofamba sei panapa. Vanhu vari kuchema chema nhau dzemaconstitutional amendments dziri paground dzatiri kuona kuti ndo dziripo right now. Dei akanga ari opposition leader sevanhu matarisiro avanoda kuti aise input inoita kuti istope zviri kuitwa nezvigananda, angade achiita imwe action seyatiri kuona kutonana naMadhuku ekustopa maconstitutional amendment kana kucalla up for referendum, kustopa 2030, 2030, kucalla up for ma2028 elections. But panguva ino Nelson Chamisa vachiti no to 2050, zvaita kuti vanhu vaone kuti the opposition leader is okay nenhau dziripo dziri kuitika izvezvi dzekususpendwa kwema2020 elections, dzemaconstitutional amendments, nhau dze2030. Pina comment section medu dzafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe, like, chita on the bell icon.